Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right, welcome once again tinokutambirai zvekare pano chino chikamu apo tinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Siyalamukelake kuleli hlandla lapho esithi thina okuzilayo okwethusayo njalo ke lokufuna ke ukwenjulwa muchirongwa chino tina mai vari muno mustudio vauyawoka nemwanakomana wavo vane dambudziko ravasangana naro. Ukaona munhu achitibatawo pano paTilda Live panenge pane zvinenge zvichinetsa. Makadi henyu mama? Ndiri pangu makadiwo tete. Aiwa ndiri right hangu. Kuri seiko kwabviwa? Aiwa kuri nani zvishoma. Anditika mvura yakunaya here? Musaite serious. Ngatimbopombonokai mbichana. So mvura yakunaya? Haisati tete. Haisati. Ko kanjani kupisa? Kupisa ndokuri kunyanya. Anditika aiwa tinotenda. Right, ari seiko mwanakomana? Yes shamwari. Andiribo iwe rega ndikupe zita rekuti Tendai. Anditi asoda kutaura zita rako chairo chairo. Wakadiko Tendai? Ndiri right hangu. Anditika kuri sei kwabviwa? Kwabviwa kuri nani zvishoma. Kuri nani zvishoma. Nice one. Ane makore mangani mukomana? Ane 21 years. Ane 21 years. Right. Idambudziko rei raita kuti muuyewo pachirongwa chedu chanasunoyo. Saka ndichakupai mukana wokuti muchinyatsotirondedzera toda kutanga kunzwa nhoroondo yemhuri yenyu, kuti mhuri yenyu yakamira sei, vana vakazvarwa vari vangani, vakakura sei, tichizoenda kuzonosvika pamazosangana nedambudziko. Anditika ngataura kuti ndiri mainhingi, ndakaitawo mhuri yangu, ndikadai kusvika pakazotangira dambudziko. Ewe tete. Chekutanga ndinonzi Mary Chapepa. Pana towanzode mazita. But anyway, it's okay. It's okay. Ndiri mai Mukoto. All right. Ndinobva kunyanga Nyamaropa. All right. Ndine dambudziko remwana wangu uyo mukomana uyo. Inini ndakapinda marriage yangu muna 2000. Ndopa ndakaroorwa. Muna 2000, mane 25 years muri marriage. Okay. Muna 2000. Saka ndakabva ndatanga kuzvara mwana wangu wekutanga muna 2001. Alright. Wechi2 2004, wechi3 2008, wechi4 2012, wechi5 2018. Okay. Saka ini ndichiuya kuno sekudai dambudziko remwana irakatanga 2012. Ndo pakatanga dambudziko remukomana. Mukomana uyu ane ndiye wechingani? Ndiye wechi2. Uye ndiye wechi2. All right. Ngatichiende pakatanga dambudziko. Idambudziko rechii chakaitika? Chekutanga inini ndinogara mujinga regomo. Chekutanga mwana wangu gomo ndo muzasi megomo. Muzasi megomo. All right, ongoziva ichingoembwanza mujinga regomo. All right. Muzasi megomo nai. Right. Ndinogara muzasi megomo. Saka mwana wangu uyu zvakandishamisa kwakudoka. Kwakoti tsva nguva dzinovharira vanhu zvipfuyo. Akatanga kuti moto pazvadaro 2012 iye. 2012. All right. Pazvatanga akatanga kuti moto mama moto uyu moto. Saka panguva yakati moto achita sekungarikwidza kugomo randiri kutaurei. Ndakabva ndamhanya bva ndamubata. Ndikati ko chiko iyo moto wauri kuti moto uri kupi? Handisi kuona beni moto. Vanzi mama hapana. Ndo pandakabva ndatora mwana pandaenda naye kumba patarara. Mangwana acho makuseni pakasvika amai weukama wepedyo. Ndichibva ndavaudza nyaya iyi. Wakabva wati mimi budai kunze. Taiva tiri mukicheni. Wabva wati budai kunze. Ndikati ndakuona kuti wada kuita sei weukama. Ndobva ndabuda kunze. Ndakaona wachinitambidza mwana wangu nepawindo. Apa anga akura sei? Anga ane 8 years. 8.
Alright. Vakanzi budai kunze muri mukitchen. Tandiri mukitchen po handiti budai kunze. Then ubva kutambidzai mwana nepahwindo. Zvikanzi ndemomira point nepahwindo. Ndobva ndatambidzwa mwana uya nepahwindo. Vabuda panze. Saka zvichibva zvanzi ivo vakasarira mukitchen. Vakasara vari mukitchen. Iye amai pedyo iyoyo. Yeah. Saka zvadaro ndakabva ndagara. Ivo vakabva vaendawo kumba kwavo. Ndakabva ndagara. Hapana kupera 2 months. Mwana akauya futi achimhanya. Akati mama ndaona mbira yemugomo. Ndikati mbira chaiye kufamba munomu musiri mugomo. Zvikanzi mama itorimo mutu. Ndobva ndamhanya. Shuwa ndakaona mbira iri muzhanji. Ndikati mwanangu siyana nazvo izvi. Mbira chaiye kuoneka kudai. Pakabva pasvika umwe sekuru asingatori mushi. Bwati haini ndodya. Ndodya inyama iyi. Bwangouraya mbira iyayi. Alright. Tongogadzira pai. Mbira inodyiwa. Yemugomo inodyiwa. Saka panguva iyoyo mwana wangu ndakaona ari kuuya nayo nyama. Ndikati panapa handidi kuiona nyama iyoyo. Vapa futi sekuru yawo. Akabva angoenda nayo nyama iya. Mushure mazvo ndakaenda futi kune hukama wepedyo. Ndikati mwana una mbira. Zvikanzi mbira inongofamba. Zvokuti inenge ichiteera makore ichifunga kuti igomo. Saka inongodini? Inongofamba. Apa itofunga kuti igomo. Saka muri kuona vakazoiona kudai haisi problem. Ngati alright pandadzoka zvangu kumba. Ndasvika kumba hatina kupedza futi 2 months. Ndo pakazouya shiri. Shiri yakasvika kuma 10. Ndatoisa chikafu changu tapedza kubika paye ndatoisa chikafu changu. Ndikati wanangu yaitidye ndatobuda chikafu. Taakuda kuti titange kudya paya. Apa kudyira paya mukitchen. Mukitchen. Taakuda kuti tidye paya apa. Mukomana yanga akagara padho. Pane zvaangangoita wake zvaatadza. Ndikati watadzire kuita basa rakati saka iwewe hausi kudya sadza. Varamba akagara padho. Saka ndakangopakura sadza nerake ndikati chipinda kaudye sadza. Hazvina basa nezvawaita uye udye sadza iwewe. Varamba akangogara padho nenyaya yekutya kurohwa. Ndo pandakaona shiri akauya nekumasherufu ekukitchen. Shiri yoyo mukitchen. Kumasherufu yakapinda nomumasherufu dai. Yapinda yabva yaita round yatendera ka1. Ishiri yange iri shiri yerudzi. Shiri inonzi kingfish kana kuti shiri gombe. Inogara murwizi ichichera mumasaidhi merwizi kana ida kuita wana wayo. Alright. Ndo zvairi shiri iyoyo. Yakabva yatendera mubabva yabuda. Nepadho paya. Ndakabva ndangosiya kudya chikafu. Ndaenda pa next door ndikati wanwe. Ndaona shiri chipinda mumba. Ma next door akati ishiri rudzi iyoyo. Ndikati ishiri ine muromo murefu iri yepepo. Inonzi shiri gombe. Zvikanzi shiri iyoyo haipindi mumba. Kutaura chokwadi shiri haipindi mumba asi dai iri njiwa. Ndakabva ndanzwa kuremerwa. Ndikamhanyazve pane ukama wepadhuze. Hama ye. Ndakamhanya futi kune ukama. Ndikati mumba mapinda shiri. Shiri gombe zvikanzi shiri inongofamba. Ndozvawakandipindura. Ndikati alright. Ndakaremerwa mwana mangu. Kusvika kudoke kuma 88 dzekumanheru tarara newana wangu. Baba vari kupa? Baba wangu amboenda kwaRusape kubasa. Kubasa. Alright. Tarara pai ini ndiri pamubhedha wana wangu ari pasi. Saka ndakangoita sekunge ndiri kunzi simuka iyo ndiri muhopi. Pandangomuka zvezvo zvokuita sekungoti kwara kwacho. Ndinzwe pasi pari kurohwa jono riya rinoita sekunge munhu akufa. Kurohwa chi? Jono. Ndingangoti jono kana ngonono iya. Ngonono, alright. Yekuita sekunge munhu akufa zvezvo. Pandangomuka pamubhedha pai pandasvika pandangofugura gumbeza riya rawangu akafuga. Wakamuka ndo wana wangu wamwe wakamuka. Iye akaramba akadini? Akarara. Ndimutarise so. Mwana akati chiko mama. Nditarise ndone mwana atona gararwa rato yapa. Ndikati mwana wangu chii? Paya pandakaridza mhere. Dhoo rangu iri randinogara nchivhura. Ndakatadza kurivhura tete. Kuda kuti ndirivhure dhoo ndakatadza kurivhura tete. Indava rakaloka. Kuloka kwandakaita ikoko asi mazuva ese ndinogara ndichirivhura ndakaritadza kurivhura. Pandaridza mhere munext door wangu ndiye akamhanya. Akasvika akati ko chiko ndikati dhoo harisi kuvhurika. Mwana.
mwana kuno ndopa akaripusha zvine simba bvavhura une ndakabata mwana uye ndakarembera mwana kudai zvikanziko chibva atambirawo mwana kuti panzi rabada nguva isipi wanhu wangu azara pamba pangu zvikanzi tanzwa mhere usiku uno chiko mayendo ndikati mwana apo nguva iyo ndakabva ndonzwa mudumbu pandatobuda kuenda sekunge ndakutoenda kunoita mudumbu chaimwe ndakatonoita mudumbu imomo kuchaya nguva yachiyoyo wakabva wasvikawo vamwe vanhu wakabva watirege titorechi matosi ehuku madororaya ehuku bva wasvika bva wamuti kumeso kubva wamuzora kudai anga aine mvura bva ati mwana uya asi kutaura haana kudii haana kutaura vanhu bva wati mhanyai modaidza hama dzacho dzepedyo bva wamhanya wanodaidza hama dziya dzepedyo hema iye akasvika futi hama iye yepedyo kusvika zvikanzi zvapanapa panomboitwa zvekuitwa kosei vanhu vakangoti zii vanhu vakubvunza pai mwana handiti ndokutorwara uku saka mwana uyu amusikaona here kuti mwana uyu zvashata hama yepedyo iya yakati zvakare regai ndipinde mumba nemwana batai mwana mupinde naye mumba vanhu vakapinda nemwana mumba waionawo vanhu vaenda zvakare pahwindo zvikanzi tambirai mwana nekunze ini ndanisisipo ndandakangomira hangu panze wakatambirawo mwana ndewamwewo watambira mwana waitomubvisa mumba wachimubuditsa pai kunze vanhu bva watambira mwana mumashure mezvo pane akazoti ngatibve pano tiende kukiriniki mwana hazvisi kuchinja akangoti rabada ndobva tasimuka neusiku takatosimuka kuma11 patati kukiriniki ndofunga 10 kilometers tiende kukiriniki netsoka takabereka mwana uye vanhu wese kuti zviruzvo kuenda kukiriniki tasvika kukiriniki mwana akabva abayiwa majekiseni abayiwa majekiseni ndopa akapepuka mwana uyo zvikanzi nemanesi hamuchadzoki kumba tida kumboti murare panapa toona kuti chii chiri kumboitika pamwe zvinogona kumudzokerera manheru anayi vamwe wese bva wadzoka kumba isusu bva tasara tarara kudaro pane nguva dzaakati mama ndoda kumboenda kuita weti takabuda naye taenda naye panze aita weti yake pakudzoka ndo pakati mama kamunhu ako ndiri kuona kamunhu ako mamako onai kana kamunhu tete ondandina takabva tangotarisana kudai ati kochii mwana ari kuti kamunhu zvikanzi natete pamwe pane kaari kuona patabvara dhoo redu patarara mangwana acho ndo patakazonzi chiendai kumba nemanesi saka kunewo kuchechi kwandaiendawo ndakasvika ndikanopfugama zvakare zvikanzi izvi zvaitika izvi hazvina kuguma nhasi zvicharamba zvichienderera mberi nekuti pane zviri kuitika ati tinotenda pandangopiwa minamato yekuti ndishandise mumashure mezvo baba wacho wanga wasvika wakafonerwa neusiku wakabata bhazi rekusenera 6 wakasvika kumba kuma11 pinduka uyo wakasvika kumba kuma11 chii mwana wakutoona akutotamba mwana uyo atopepuka akutotamba panze kuti watarise mwana sokutoti munhu anga kutonzi mwana anga atosiriasi havachazvibvumi pai zvadaro ndoba ndakati baba mwana uyo anga arwara pana zvekuti zvatikatyamadza mumashure mezvo tati regai tiendomumba tinorara shiri iya tete yaiuya ichindichingura makuseni ega ega ichipinda mba yaisapinda mba yaisvika ichimhara pawaya yoridza kamwe kamuridzo kainoridza kuti swi iri pawaya pai saka panguva yaiuya kumakuseni pai ndaibva ndangonzwa kunzi buda panze makuseni aya pandoda kungoti vhure dhoo ndaibva ndangonzwa kuti swi ndinenge ndabva ndafesana nayo pawaya paya yobva yatisi yobva yaenda yatisi makuseni ega ega yaiuya shiriyo ndobva ndachiramba ndichifamba kubatsirwa mumaprofita pana wakazoti handeiwo kwedu ndobva ndaenda nawo ndakasvika zvikanzi amai munotenda here kuti mwana wenyu anopora ndikati tinotenda zvikanzi ndiri kuona dambudziko rakaya neshiri shiri iyo iri kudzoka futi ichipinda mumba saka kubva nhasi ndoda kuti mumwaye mvura daily musarare musina mumwaye mvura nekuti ndaona yadzoka futi asi ine simba rakanyanya ikadzoka ndoda kuti muone simba rekuuraya nezita raJesu ndikati tinotenda kubva ipapo ndatanga kumwaya munamato yangu pamba kuti mwaya munamato yangu pamba
ndo payakazouya kumasikati yakauya futi bayamhara pachitsuri mumba imomo mayakapindira imomo. Murume wangu kuti andakagara panze wakapiwawo simba rekutora rekeni wasvika baya kungovhara dho wairova nerekeni bvayafa. Ndopataenda nayo kuno vanhu vekuchechi kwedu bvawanamata nayo bvawapisa nesauti. Ndopatakagumhisidza kuionawo kuya pamba pedu. Dambudziko remwana pera mwana ari kuramba achidini achirwara. Ndakatenderera tete ndanzwa kubvisa zvinhu mombe mbudzi handisisina kana chinhu. Muchibvisa kwamuri kubvisa zviri kunzi chii? Kwatiri kubvisa tiri kunzi zvinhu zviri kubva kuna vanhu veukama. Ukama yepedyo pedyo ndowatinongonzwa. Apa iko zvino mwana ari kunzwei? Izvezvi zvinongosvika chero end time. Anongoita sekunge ari kuona chinhu. Akaita sekunge ari kuona chinhu che inini handichioni. Panguva yanenge ada kutiza chinhu cheche inini handidini handichioni. Anenge ane simba rakanyanya zvokuti inini ndinomhanya kuti ndimubate kuti ndiavoide kuti asaende pakashata. Ndozvandinoavoida chete izvozvo kuti asvike anenge ane simba rakanyanya. Anenge ane simba rakanyanyisa zvokuti tinogona kubata tiri 2. Achibva aita sekunge munhu ada kubudirwa uye kunga ari kukarara zvezvi kuti nditi mudzimu hausi kubuda uchitaura. Kuti nditi chii dzimwe nguva zvikauya zvakapika anobva aita sekunge munhu uya akutonzi gwina ochigwina. Ndakaenda naye kumadhokta ndikasvika ndikanyorerwa mushonga zvikanzi mboshandisai mushonga uyu mapiritsi anonzi Carbamazepine. Ndo andiri kumupa nanhasi. Nguva yandainzi mupei manheru ega ega nekuti mwana uyu dambudziko rake kana rasvika takarara kuma12 ndo panotanga dambudziko rake. Haatange masikati kuti ndizive kuti izvezvi zvasvika anotanga kuma12 dzeusiku. Ndo pazvinotanga. Paanotanga anodeedzera mama musoro wangu. Ndobva ndamuka. Ndomhanya pandinoti musoro wangu handifani kuzotora kana 10 minutes kana a minute zvayo ndisati ndasvika pari. Zvinenge zvatombumvutidza. Pamwe anenge akutomhanya nemba iyoyo. Pari kumhanya mbachitei? Achitendera nemba tete Tilda. Kuti ngotendera asikumboziva noi. Asi within 3 seconds zvinenge zvaenda. Zvobva zvauya after 1 hour zvinenge zvadzoka futi. Pari kumhanya hapana zvaari kubata here? Hapana zvaari kupanya? Anongobata chaanenge ari kushuvira iyo ndechekunge kuti anenge ari kutotiza kuti ndibatei. Pamba chanongoti ndibateiwo ndibateiwo. Ndikabata hana yake iyi inenge chirova zvine simba. Simba raanenge anaro. Aini tete ndatambura. Ndapedza zvese kumadhoktors kwacho ndakaenda. Paanomwa mapiritsi hapana chinochinja. Maprofiti ng'anga dzauya zvepamba dzikambotirigeti bodai. Panguva yavanondipa zvekushandisa kuda kungoti ndisvike pamba ipapo zvatanga. Iri miteuro nadzigezai. Patinosvika pamba ipapo zvatanga. Wauya pamba waisa kana zoto kana kuti waita zvawaita pamba wachingobva zvatanga. Vanhu vanotongomira maraini kuti nzwai mwana uyu atanga nekuti akatanga kukarara hazvinzwike muno chete. Kunze uko vanozvinzwa. Kukarara yowe kuita kunge munhu uyu ari kubudirwa. Oraiti mudzimu wacho ngaubude utaure. Hapana chiri kubuda. Vamwe vanomboti mudzimu uda kubuda asi ndezvemumisha imomo. Ndozvatinofamba tichibata. Saka tete inini ndatambura nemwana mukazoona kuuya kuno ane 13 years. Achidaro? Achidaro. 13 years? 13 years. Kuchikora anoenda? Akagumhisidza grade 3. Ko akaenda kuchikora? Zvaibva zvamutangira nekuti ndaitoti pazvinotanga usiku ndaitomboti imboenda kuchikoro. Nekuti tichaiti ngauye kuchikoro. Vakazozviona maitira kuchikora akazviita? Akazozvionaka. Akuita sei kuchikora? Akutanga kutiza achita songe vanobva watyaka kuvhunduka. Vana vakati mwana uitai kuti mugare henyu naye kumba. Hazvisi kuita. Ndikaenda naye kumachangamire kwadzimambo. Vanhu veukama vakanongedzwa asi vanoramba mhosva dzavo. Weukama iwawo. Chavanoita hapana. Izvozvo ndapedza zvemusha mese handisisina kana chinhu. Mari yacho izvozvi kuti nditouye kunoku kuti nditouye kuno. Kutonzwirwa tsitsi nevanhu kuti vandipe mari yekuti kutotsanzirirwa. Ndinorarama panguva yanomboti femei. Ndikangonzwa mari icho ndopa ndinotoenda kudhigawo magadheni. Pamwe kubhaka zvidhina chaizvo. Hapasisina kana chiri kubuda hapana. Murume anobva angoneta. Murume wangu. Hauonewo zvikanzi uda kuti ndiitewo sei. Akada kuti aende kubasa kuti andipowo sipo chaizvo. Alright. Nai shamwari. Paunenge
uchimhanya uchiti ndibate pane zvaunonzwa? Ine musoro wangu ukatanga undirwadza handizozivi zvanenge nchiita. Womusoro unotanga utema? Nongobatwa nedzungu. Kungoita sekunge pane chinhu chandivhara kufesi kwangu. Saka panongodaro nongokwanisa kungotaura chete kungoti musoro wangu wakundidi wakundirwadza zvinosa zvanyatsa kundibata. Then after that haupana chaunozozwa? Kana chandoziva nyange ndikasvika pane gomba nyange pane dhemu remvura ndogona kungopinda zvine ndisingachazivi ndozotoita kutsanangurwa wangu kuti wanga uchidai iwo hapana chaunoziva. mukoma wangu wakasvika paunditora vhidhiyo because vaitondudza kuti wanga uchidai ndichitowapikisa kuti imimi zvamuri kundiudza izvo zvandodi zvazvanzi paucharwara ndichakutora vhidhiyo kuti uzoone kuti zvatinge tikukudza zvinge chiri chokwadi. Pamba ndinogona kutomuka nditori nemavanga kuti nesingambozivi kuti chakaitika. nyangwe pane zvipikiri nyangwe pane mabhodhoro nongoenda ndichisvika ndingorowera kana pasina kana munhu. Because pane umwe n'anga yatakamboendera yakamboenderwa nevabereki vangu ubva wasvika bva kwanzi mwana wenyu musei panapa daumbomushandira ndiri panapa. Ubva wasvikira kufesi kwangu kwese kwangu sikachatarisiki bane ropa ina hansi kuziva kuti chii chiri kuitika. Akazosvika kufesi kwane ropa ndiani? Vana mama? Iwo vana mama. Iwe wasiyiwa? Ndandasiyiwa handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka iye wacho kuti anga kundityawo handizozivi kuti anga chii chakaitika. Iye uyu n'anga yakati ndozvigona nekuti pandinongosvika pese vanoti small matter ndozvigona izvi. Saka panguva iyoyo wakati imbomusiyai endai kumba inini ndichambosara naye ndimboone zvaanoita. Saka pakasara naye mwoyo wangu ndaingoti aiwa mwana wangu handidiba kuti asare nekuti zvaanoita zvacho hamuzogoniba kumubata. Akati kana inini ndinosvikirwa ndinenge ndichitomuona. Saka makuseni acho tete ndakasvika mwana apera kuzvimba kumesoko asisi rumbotarisika kuti pamwe aizviroverera. Akada kutiza inini ndinoavoidha kutiza kwaanenge achiita. Saka panguva yaanotangirwa izvozvo ndinoamba ndiinaye kudai pese pane motongobenga chamagara naye. Tete hanzi mwana akasvitsa 18 years anenge arumuka. Asi mwana wangu ane 21 years ndinaye ndiri kutoyamwisa izvezvi. Zvinhu zvakaoma tete. Aiwa hazvina basa mai, hazvina basa, zvinopera mufunge. Hazvina kana basa. Saka kuchikoro zvakatobva zvatongoramba bva zvangopera. Atogoni anotongodzidza nefoni paanongopuhwawo foni namukoma wake dzimwe nguva otombobata mazwi nefoni achingodzidziswa hapana chaakambozombodzidza. Purazi inini wana wangu tete kuti wadzidze chaiko zvakashaya basa. Vari 5 kudaro umwe wacho ari 0 grade. Ndikutoshaya nemari yekumuendesa nekuda kwemwana. Alright. Ko baba hatoendi kubasa kwacho nenyaya yeproblem yemwana. Izvezvi zvandiri kutotaura kudai vanonga vachitondinzwawo so kana manext door ari kutoti wakomana. Zvakaoma zvina mai avo nekuti nguva dzinobatwa mwana wake wese vanonzwa tsitsi vanobuda panze vachimira na 12 usiku ihwohwo masikati kana zvatota akatanga na 12 ndo ndaziva kuti hondo yaita sei yatanga. Akatanga na 12 kubva makuseni esai zvinenge zvichingoya after 1 hour zvichienda after anobva arara pazvinopera. Ndikazochiona akuchimutswa nazvo nezvasirious. Tete kuti ndizive kuti mwana wangu ndakambereka zvakanaka. Right. Pari serious paakambonyatsoita zviri serious zvakanyatsokutyisa ende papi? Akakarara zvekuita sekunge mutsipa kufesi iyi yanga yakuchidhonzwa kuya. Inini ndaingoramba ndichingonzi nemweya rambai makamubata atarise kupi kumberi zvichapera. Saka izvezvi zvaakutongoitika panyama yake ndezvekutotaura kana mhepo yasvika kana musi wandaburuka pambare apa ndakaunganirwa nevanhu zvatotanga. Pambare ipapo pambare achingoburuka bhazi saka bva zvatotanga. Anenge achiita pamakaburuka bhazi akaita sei? Pandakaburuka bhazi ndakabva ndamutengera mabhanana bvaagara svika ndakunzwa nzara bvaagara bvachitanga kudya mabhanana anga tori pasaidi nevamwe vamaisu vangu vari kutengesa vanombozvifungira kuti mwana wangu anorwara. Nguva iyo ndakatanga kuona kubuda dikita iye mwana akagara kudaro. Andinozvifungira kuti achadaro nekuti akanga abva kuita nekuti akaita anogona kupedza kana 2 weeks kana 1 week pazvauya futi. Saka handina kuziva kuti zviri kutodzoka futi.
saka panguva iyo ndakagara ndakavarairwa kuti muzukuru auya atibate pambari apa atitore nekuti anga ari kuti tiri kuya tichikutorai muende kumba kwangu. Ndakabva ndangonzwa akutoti mama musoro wangu watanga akagara ipo pai vatotanga kundoti icho ndiani kouyu uyo ndiani kouyu uyo ndiani anenge akutofamba tete anenge akutofamba inini ndajaira ndinge ndakutomhanya kubata muchitevera muchibata kuti ndimugadzike vanhu manje wakabva wazouya mwamai ipapa pambari ipapa wabata wakabva wangonditi nhasi pfurai muende kwatete Truda nhasi izvi endai kwatete Truda. Ndosaka takazoya panapa patasiya phone number zvikanzi muchabatsirwa natete. Izvezvi mari handina tete kana ikudzokesa chaikumba handina. Ndiri kutofunga izvozvi kuti ndichangowachawachawo imomo ndoonawo mari yekuita sei yekudzokesa naye. Handitori naba kumba kwacho kuti ndiwane pekutangira chaipo hapana. Amai tete Tilda havashandiri vanhu uye havabatsiri vanhu. Chatinoita pano paStar FM kukuwanisai mukanewo kuti mutaure ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera, kune vanobatsira, kune vanoti vanozvigona. Hongu muri kutaura imi kuti mafamba maneta, maenda kwakawanda, uyezve pfuma chaiyo yapera, dzingava mombe, zvipfuyo, zvese zvapera. Chamuri kuda kudzikinurwa kubatsirwa. Saka isu hatigone kunongedza kuti endai munobatsirwa naningi. Zvatinokwanisa tinopai mukana wekuti mutaure phone number dzenyu. Vanoda kubatsira tokumbirisawo vari kuti vari kudawo kubatsira. Manzwa amai hapana kana mari iripo, havafaniri kukuchajai chinhu, varifanira kubatsiraiwo pachena. Isusu chishuwo chedu kuti tozokuonai muchizouya pano mumwe musi muchitaura kuti mufunge musi watakauya pano takabatsirikana. Mwana iko zvinoita sei, mwana iko zvino right. Handitika ndo zvatinenge tichita sei, zvatinenge tichitarisira. Isu hatishandiri vanhu, hatibatsire vanhu, asi kuti tinongopa vanhu namba dzenyu, tokupai mukana wekuti imi mochisarudza mega pane vachakufonerai kwamunenge muchida kubatsirwa. And like zvatiri kutaura kuti tiri kukurudzira varida kubatsira ngavasakuchajai chinhu. Handitika varida kubatsira ngavasakuchajai chinhu. Handitika alright, okay. Saka shoko renyu rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ramuda kutaura? Shoko rangu rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndinoti ndibatsireiwo. Izvozvi ndiri panguva yakaoma nemwana uyu. Kuuya kuRadio Zimbabwe kudai so pano panonzi paStar FM. paStar FM. Akutambura 13 years asite kutamba nadzo. Ende mai ane musha wake kuzoona wouya kuRadio zvinenge zvakaoma. Ndichikumbirisawo kuti dai magona kundiyamurawo pane dambudziko remwana wangu kumudzikinurawo nezviri kunetsa paari. Handitika alright. Ndikuona pane mumwe munhu atumira message pano. Hanzi ini ndina mainini vangu vanoita izvozvo uye vatove ne more than 7 years. Vanoita zviri kuita mwana iye, vaibatwa nemusoro vachibva vaenda kunoitwa CT scan, soon vabatwa chinhu hanzi vakabva vabata chinhu chakamera mumusoro pabrain, mumusoro imomo. Imimi kunana chiremba kana kuchipatara kwamakaenda makanzi chii? Ndangonzi ngaambopinde mushonga. Saka mushonga iyoyo paanomwa hazvimbochinji. Alright. Kuti ndizowane vanondiendesa vanoti mwana aende pasikani. Hapana wandakamboona purazi inini mari nendisina. Baba uko hakuna kana chekubata? Hapana. Handitika. Alright, okay. So amai phone number munobatika panamba dzipi? 078 58 52 456 0785 852 456. Alright. Ndanzwa muchitaura pano muchiti makangouya kana chekufambisa hapana. Izvezvi muchiti
muri kutarisira kuti kana mungangokwanisa kungowanawo mabasa ekuti kana kuwachira vanhu kana kuita zvokuti mukwanise kuwana mari yekudzokeresa kumba. Ichokwadi tete. Shame. All right. Mukomana unoda kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe inoda kuti vanhu vandibatsirewo. Ndatambura kubva ndiri mudiki, ndiri kungochengetwa nanhasi, ndasvika 21 years ndichiri kungochengetwa chete. Saka pakaoma, noda kuitawo mhuri yangu, noda kuchengetawo vabereki vangu kuita kuti varambe vachindichengeta. Wakuda urore here mufana? Une 21 years ke uda kuitawo wako mukadzi? Kana ndakura unofanira kuitawo wangu mukadzi anozondichengeta, kuti kungoramba ndichengetwa navabereki. Ndindane suppose kuti ndinowane kuwachengeta. Iwo ngocivachengeta. Handiti ka kuzi kubasa ndikaenda wari ungonongoti chingodzokerai mogadzise zvinhu zvemumhuri menyu. Akaenda kubasa zvinomubata futi? Yo atotambiri pei anenge atodzoka. Saka pari kuita mazisimba tiri panza pomati ari kuita simba rimwe ramunonoti ira risi rega kupwanya zvinhu kuita sei? Kupwanya zvinhu zviya zvaapwanyi nekuti ne ndiripo. Saka ndinotomhanya ini ndomubata. Ndikamubata anenge ane simba notokurira inini zvekuti nototatarika naye ndichingopushana naye kusvika 3 seconds. Hazvitori kana 5 minutes ba. Zvinenge zvatodii? Zvatopera. Ukamudedza ananga kutodaira. Apa asingazochichaitika. Right, zvakaoma. Anyway mama, vanhu tavapa nhamba dzenyu, imimi sarudzo ndeyenyu. Isu tinowanzoti munhu kana ane dambudziko iwe ndiwe unoziva zviri pasi pemwoyo wako, zvaunoshuwira kuti ndikaonawo nhingi kana kuti ndikadai ndo vanogona kundibatsira. Ndo panenge pane deliverance yenyu ipapo. Ndoziva Prophet mandipa yenyu sign hamudi kunyanyotaura. Asi tina Prophet Elijah vapinda muno mustudio vanobva kuchechi inonzi Mercy World Mount Gilead Church. Hanzi zvamamanje